Sean, if your guys vakazozvizwa or vakazokuudza zvamakandiita padheni pangu zvezvo ndikudzoka padheni papo, this time make sure you kill me. Munanokutaura boy, make sure you kill me. Anditi inandike Zanupf bro, inandikutyei. Ndiani akambotuka Zanupf akaregererwa nemoyo wese wamunoziva imimi? Inini vandinoziva vazhinji vacho ndakungoziva pane kune makuva acho. Ningi uyu aitukirana nevanhu ava ndobva vadaisobva rake rirape. Ende ndiani wamunonyatsoziva imimi akatuka Mnangagwa akatonzi aregererwa, nyaya yacho yatopera zvamuchose kuti pe. Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Kedza tibva tingodzoka tingorionesana nyaya iri panapa, nyaya yemukomana anoita zvemumhanzi Holy 10. Pakaipa vakashata. Mvana uyu ane paakazobuda musaga, paakabuda offside, akutanga kuvhurumutsana nevakomana vemusangano avo. Akutanga kuvhurumutsana nana Sean Mnangagwa. Maissues akabuda akasiyana siyana, vanhu vachitaura allegations akasiyana siyana aitaurwa ipapo, theories akasiyana siyana. Vamwe vachitaura kuti zoni mwana waari kuchengeta iye haasi mwana wake, mwana wetimu iri ana Sean vava. Ndo zvinhu zvaitaurika, but even though zvisina hazvo umbowo hwakanyatsoti kwesere hwakabudiswa, but ndo vanhu zvavanga vakutaura. But inini chandinonyatsoziva ndechekuti there can't be smoke without fire. Hakuna munhu anongomuka kumba kwake uko akatodedzera kuti ndiri kuda kuzopomedzera munhu zvakare, kana ndiri kuda kuzongofungira munhu nyaya dzakadai so. Toziva kuti zvimuforimbo zvenyaya zvinobikwa zvichigadzirwa zvichibva zvichibudikira. Now, Holy 10 after agara nguva yakareba muno muSouth Africa akazongodzokera kuZimbabwe, ameno ditauro vaita, but ndakangoriona akangotanga kubudikira ameno kuAngel of Hope rehabilitation center yamai Mnangagwa, ndoko akabudikira akatanga kuita show up ikoko. Ameno zvaaitawo ikoko nevanhu vaita se vanga vari kurehab ikoko achitry kudzidzisana nevanhu. Ndo yanga iri his first appearance, kutanga kuonekera kuti komfana atodzoka munyika uzvi kudaro, because a lot of people were expecting kuti maybe anokwanisa kunge achiita yavanoti a welcome party yake yekudzoka, kana kuti homecoming party yekuti vana veZimbabwe vasati adzoka even pamabookings, because izvi zvanga asiri kuperforma zvekudaro mabookings ese anga ari kuitwa like zvavanongoita muZimbabwe anga asipo pamaline up iwayo. But to cut the long story short, mukomana paakangonzi abatwa asungwa, tiri kunzwa kuti munhu wacho ari kunzi akabata 14-year-old girl. Vanhu vakawanda vakavhunduka nechitiko ichochi, because iwewe kana uchinzi une pfungwa dzakakwana, there is no way ponganzi waita zvivindi zvekurepa mwana ane 14 years. Kana ndimiwo komana, chero zvikanzi chii chazombokunetsa iwewe chaita kuti usvike pa the extent iyoyo, hapana pokunganzi waita zvinhu zvakadhakwa kudaro kunzi wabata mwana ane 14 years. Even though tiri kuziva kuti nyaya dzacho dziri kuita kakunetsanetsa, because dzaakubuda masides mairi manje. Rimwe side rine matauriro ari kuitwa nyaya iyoyo, because mumwe ari kuti no, musikana ari kuti akaenda ndobva anobatwa chibharo nemukomana uyu, asi paari kutaura nyaya yake uyu 14 year yake vari kuti akabatwa nevasikana nevakomana 4. Imwe soso iri kutaura nyaya dzayo, iye ari kuti ndiyewo, but nyaya yacho iye regedza tiende pane imwe source panapa iri kuti zoni according to TikTok creator Court Solo, the complainant says she went with a friend to Avonde where Holy 10 was recording. Around 6 p.m. she accompanied him to a Hatfield B&B for a music video shoot. Her friend left, leaving her alone. She alleges Holy 10 locked her in a room. 4 men entered and reinstated her, and he raped her once without protection. Later, she was sent home via InDrive.
disclosed the ordeal to her family and a police report was filed. Holy 10 counters that he first chatted with the girl while in South Africa, where she mentioned needing therapy for substance struggles. After returning to Zimbabwe, he said he invited her to the video shoot but was too busy and told her to leave early. He insists she left and denies any assault. He claims he was shocked when police officers accompanied by a socialite arrived around 1 a.m. and arrested him along with 4 friends. 2 sharply conflicting accounts now dominating public debates, fueling intense scrutiny of the case. Saka muri Zimbabwe muri kuona kuti nyaya yacho iri panapa nekakubikwa so kuti aumbofoka zvinzwisisa. Ha! Chinyatsotora nzvimbo panyaya iyi. Chinyatsori chija zvichazvo because munhu ari kuita kana atongonzi bozi wona kumashure kukutaza hazvisi kumboenderana nyaya dzacho ka nematauriro yainge ari kuitwa ka nematauriro yakuitwa izvezvi so hazvichanyatsobhalanza. Ari kunzi akabatwa akavharirwa murumu, saka kana akavharirwa murumu akazobatwa nevamwewo vasiri uyu zviri kumecha papi zvinyaya zvacho izvo because ndo dzimwe dzenyaya dzisiri kumeka sense ka obva zonzi uyu ndiye akanomutsvagira taxi ndobva aenda inani pane dzimwe nyaya handisi kuramba zvangu vanhu vanokwanisa kunge vachiningira but now mamwe madetails ari kubuda panapa pari kunzoni Holy 10 handiti uyu wekusungwa this week uyu nyaya yake. But the Zimbabwe Republic Police confirmed the musician's arrest in connection with an alleged rape that reportedly occurred on July 20, 2026. The Herald first reported his arrest on Tuesday. According to a source familiar with the matter, the complainant was allegedly lured to Chitsama's home under the pretext of recording a music video. Once there, he allegedly locked her inside his bedroom, threatened to and raped her. Hiring a taxi to her home, the source said complainant had recently returned from South Africa when she met Chitsama on social media. The musician allegedly invited her to feature in one of his upcoming music videos. It is alleged that at around 3 p.m. on Monday, the complainant phoned Chitsama to inform him that she was on her way to a recording studio in Avondale. She was accompanied by a friend and waited while the artist finished recording. At around 6 p.m., after her friend had left, the complainant and Chitsama allegedly went to his residence in Hatfield, where they were reportedly supposed to record videos. Police alleged that once inside the house, Chitsama took the complainant into his bedroom, locked the door from the inside, threatened to kill her if she did not comply with his demands, and raped her. Other people were reportedly in another room at the time. After the alleged incident, Chitsama is said to have hired a taxi to take the complainant home. Upon arriving home, she reported the matter to her aunt, who alerted the police, leading to the musician's arrest. Ndo imwewo version yenyaya yamabudiro ari kuita uori nyaya dzacho dzine maversion akawanda, but one thing chandoziva ndechekuti nyaya dzikangoenda kuti dzine maversion akawanda dzinoita sei, dzinokonzeresa kuti dzizosvika the extent yasvikwa izveso pakuti Holy 10 has been released on $500 bail after being charged with a rape following allegations by a 14-year-old girl. Prosecutor Lawrence Gangarawe said the NPA is awaiting forensic report and documents confirming the age of the complainants. NPA did not oppose bail. Murikivila nyayo izvi zvokuti tingaiswerera tikuti but wapa wazoda iso wapo tono to pezera tisingachanzwanani panapa, but inini chandingotaura ndichengoda iso maybe someone ari kutry kuda kungobata mapapiro a Holy 10 because at the end of the day ukazonzi uri pabail chekutanga nje kuti
usi kubuda kunze kwenyika ucharamba uri mulokawo because paipai mukomana akazinga kutaura zvaari kudaka shoni ndiri kudzokera ikoko I will be on the first flight nditokuivinga ikoko like what he has been doing paipai handiri kuzvona but vamwe vanhu vari kuzotaura kuti zvoni vakomana vaya vatanga kuvavarira mukadzi waholy 10 urida kungomunyudza upinda mukati because normally makore kunzi wakabata chibharo munoaziva mese mimi haisi kids game unorwa makalenda masvinu chaiwo zvekuti unogona kutodzoka mukadzi wako atone vamwe vana vausingatozive iwewe kuti boy retype ipi yakazoitika apa ndo zvinotongoitika ndokunoperera bhora racho. Saka tisingadi kutambisirana kana kuti kutenderedzerana panapa tichingodzana chokwadi ndichiti kungoti munhu wacho akaplandira holy 10 it's up to him or her kuti afunga kuti mfana ubuda here kana kuti oramba ari mukati. So it's up to vanhu vacho vari kuteyana nawo because kazhinji kacho kunongowamungopuwa maybe it's just a signal yekungoratidza kuti iwe hausidoteerera zvatiri kuudza ukiona signal unonyura because maybe kumashure kwanogona like zvaita pepe handikuitese ichinji pepe wobva wazongobuda waisirwa this signal. Iwe what do you think unofunga zvinoperera kupi? Ndo patave iko zvinezvi mukomana ambosiwa but nangu ukaona nyaya zhinji dzinongobuda kunziwo baba kunzi wakabata mwana ne 14 years iwewe wobva waregedzwa iwewe. Amen. Zvamuchaitawo neinformation iyo inanzwisisa zvangu but pekutanga ndatanga taura ndakati ndiani akamboshauda Mnangagwa akaregerwa munoziya mimi kuti ndingakaregerwa. I'm not saying kuti Mnangagwa ndiye ari kuita zvinhu izvi handina kumbobvira ndadaro hapana kana pendadaro kubva ndichitanga kutaura nyaya ini but ndiri kungoti ndiani chete imi wamunoziva akamboteki even neZanupf achivarafura obva azodzoka futi pavari obva ngoti sorry zvapera zvakadaro wamunoziva akanyatsoregerwa ndiani?